Munoona hazvisi nyore kumukira kutukana nevanhu kana kuswera uchitukana nevanhu kana kuvirirwa uchishaudhana nevanhu kana pakati peusiku uchinetsana nevanhu. But sometimes ukada kunyatsorangarira kuti nyika iyi ndeani muridzi wayo. Vamwe vakada kutanga kuti Zimbabwe haina varidzi, vamwe vakada kutanga kudedzera chiti gore rechikopokopo vachibhururuka mudenga umo, tichivaona vari mudenga umo nezvikopokopo zvezanu PF, vanhu vachifa. Hatisi kutaura mombe, hatisi kutaura makonzo, tiri kutaura vanhu vanonzi vakasikwa nemufananidzo waMwari. Avauraya ndiani zanu PF? Vanhu vachipiwa mamiliyoni US dollars, vachiungana vamwe vachidzitapiwa ma200,000. Vana madzibaba here ameno, vana madzimai here ameno. Mari yava vanhu yavari kunyatsoziva kutoti yafanirwa kunotenga mishonga yekuti vanhu varapwe, mabhandeji muzvipatara hamuna, mapirisi hakuna, vanhu vari kufa vachibowa semombe, vanhu vari kushayiwa pekurara muzvipatara, hamina mushonga wokukwizira paronda cheko cheko, vanhu vari kubuda honye, kubuda honye sendove. Munhu mupenyu akasikwa nemufananidzo waMwari ari munyika ine zvese anobuda honye, munhu achidhischargiwa achinofira kumba sembwa. Then ndonyarara zvonzi popota asi usatuke nokuda kwokuti uri mutungamiriri. Utungamiriri hwacho ndaurege, handinei nahwo kana zvakadaro. If it is that point yekuti I should respect criminals, if it is that point yekuti I must respect those accomplices in doing evil things, aiwa handihude. Kana utungamiriri hwacho huchiita kuti ndinzi ndofanirwa kuti ndikudzwe, zvinzi ndiani hunhu uyu, ndiani tsika ane mukanwa munotaura mashoko akanaka, yeti ndakakomberedzwa neutungamiriri hwekuti hwevanhu vakanomama brain vakasarwa nematuzvi. Matuzvi ndo avari kushandisa kufunga nawo mubrain mavo mune honye. Ndichigutsirira musoro ndichingoti aiwa zvinoitika, zanu PF ichabva zvakaipa. Kana zviri zvaina handidi, aiwa kana zviri zvaina handiude utungamiriri hwacho. Kana zviri zvochiemeni hwacho ndauregedze. Zvinhu zviri kuitwa masikati machena takatarira, hazvida kutanga nhasi, hazvida kutanga nezuro, hazvida kutanga mwedzi wakapera, hazvida kutanga gore rakapera. For over 45 years vanhu vamunoziva kuti vakaurayisa over 10,000 vana vasina mhosva pachimoyo apa. Dzimwe nguva vairova vana, zvichinzi uri kuramba kurwira nyika iwe, vanhu vachinzi imbai. Vana vakakuvara vakafa paMozambique apa, vakavaurayisa nevarungu. Okay, takati ndezvenguva yehondo. Vakaurayisa zvirema kunhari rebellion, zvirema zvakawandisa, kwete 10, kwete 30, kwete 50, kwete 100, zvirema zvakawandisa zvakagurwa misoro. Nhasi munhu unotambira pfuma yemari yevanhu ivavo uchizviti you are holy man. Takati alright, zvakaitika inguva yehondo. Vakaurayisa kuTembwe over 7,000, tikazvigamuchira tikati inguva yehondo. Vakaurayisa vanhu kuTanzania, tikazvigamuchira tikati inguva yehondo. Vakaurayisa vanhu over 4,000 kuNyadzonya, tikazvigamuchira tikati inguva yehondo. Muda kundinzwa handiti? Muda kunyatsondinzwa ini? Vakaurayisa vana kuDRC, vakatora mari yese vakadya. Ndoimwe iri kutenga mafortune akaine ma50,000. Imi ndofunga munoda kundinzwa ini? Vakaurayisa vana kuSomalia uko, vakabhadharwa mari. Ameno, muda kundinzwa?
I think vanhu muda kundinzwa. Vakauraya vana kumatebhelereni vakadzi vakanga vane nhumbu. Hara waisingazive kuti chii chinonzi dissident. Waifira kutaura chindevere kuti uri mundevere. Nhasi mashoni anovengwa nemandevere achinzi makatiponda zvakakonzerwa nevanhu vanozivikanwa kuti vabumbwa nemabwidi. But takagamuchira mhosva iyo takaita yedu. Ende mhosva iyo haina kuripwa. Haipere mhosva yakadaro nokuda kwokuti vanhu vanonzi vataurirana vayanana isina kuripwa. Kune zvinhu zvakadaro. Hazviko. Hakuna zvinhu zvakadaro zvekuti munonomira paperi pemandevere mosvikoti makafa nguva yegukura hundi saka zvapera. Hazviko izvezvezvi. Even makaverenga mubhaibheri. Kunyange kwakauya mumwe ishe mumwe mambo asina mhosva, Dhavhidhi panguva yakatonga kutonga nyika yeIsraeri, panguva yakanga ichimbotongwa naSauro, Sauro akapara mhosva yekuuraya rudzi rwevana vaGibheoni rwakanga rusina mhosva. Mhosva iyoyo yakazonoripwa naDhavhidhi, the very Dhavhidhi aitosva gofu, iye Dhavhidhi wachaida kupondwa naSauro. But yakanoripa mhosva yasina kupara. Whosoever shall come as the next leader anofanirwa kuti ananeta settle out mhosva yekuteurwa kweropa kumatebhelerend nekumidlands. Inda imi muchida kundinzwa imi. Mhosva dzakaparwa neZANU-PF. Whosoever shall become the next president, kunyange ari mushona, anofanirwa kuti anoripa mhosva dzekuteurwa kweropa revanhu vasina mhosva rakaitwa Mashonaland Central, East and West. Zvakaitwa nanani, zvakaitwa nevabumbwa vakanga vakaberekerwa munyika yedu. Mhosva iri mukati memaoko edu yamumaoko edu. Mhosva iyi yapamaoko edu napatsoka dzedu. Ropa revanhu riri pamusoro pedu nekuda kwokuti vanhu vakaberekwa vachinzi vana vemuZimbabwe. Saka mhosva idzodzo dzakaparwa in the name of Zimbabwe dziri pamaoko edu. Varume hatina munhu watinogona kugezera mhosva yeropa nengozi idzi dziri kutiteera. It is for that reason why tapararira kunyika dzose. Vanhu vokuMozambique vachidhipotiwa kubva mukati menyika yeZimbabwe vaidzinganiswa. Vanhu vakanga vauya kuzoshanda vakanga vasiri mbavha, vakanga vasiri ngochani, vakanga vasiri varoyi. Vanhu vaizvishandira mabasa anorwadza vachiwana mari shoma. Pamari shoma ipapo vaibatwa sembwa vachidhipotiwa. Zvakaitwa nani? Zvakaitwa nemachawa, zvakaitwa nemabumbwa. Panguva iyi hakuna munhu wani wokuZambia wokuMalawi akadhipotiwa. Vakatowedzera kuuya nekuti they were in control of the government. Vanhu vekuMozambique pane pamakazonzwa chinzi nyika iyo yakabhadharwa. Vanhu ivavo vakabhadharwa kuti makashanda munyika. Ingozi dzese dziri patiri. Idikita revanhu kairi, isimba revanhu kairi, iropa revanhu kairi. Mozambique inofanira kuripwa. Nhasi tiri kuita vanhu vari kutodya neZANU-PF yavanoziva kutoti yakatenderedzwa neropa chete chete. Ndofunga munoda kundinzwa imi. Tine vana vakafira kuMozambique vazhinji hasati vakateerwa mapfupa avo. Ana South Africa yakaona independence musuno yakateera vana vangu vakafira kuMozambique kuTanzania akanokumba mapfupa yakauya yakaviga vana. Isisi vedu zvinoita sezvinonzi tiri kubhadhara rendi yemarinda kuMozambique. I think vamwe vanhu vada kundinzwa imi. Nyika yedu iri kugwesha. Pamusoro pazvo munotukisa Mwari ari kudenga kuburikidza nevafundisi venyu ava nemareverendi enyu ari kurevha nyika kuti iende kuZANU-PF. Ndo ureverendi wacho wokurevha nyika kuti itendeukire kuZANU-PF. Handitaureka. Handisi kuti musadhiraivhe mafortune ini. Handisi kuti musatore ma50,000 ma100,000. But zvingave nyore kuti Thomas Mapfuma apinde denga pane mufundisi wose akagamuchira chipo chakabva kuZANU-PF. Zviri nyore kuti Thomas Mapfuma anga aripinde denga kunyange asina 1 day raanonzi akanamata. Dzani kune utungamiriri wose wakagamuchira zvipo kubva kuZANU-PF. Mune chokwadi chekuti vana vacheche vari kufa,
vamwe vari kuzvarirwa mudzimba sembwa, zvarirwa mudondo musango. Mune chokwadi, tine chirikadzi, tine nherera, tine mapofu, tine zvirema, vakuzikanwa kuti vanonopema kuSouth Africa, vanonopema kuBotswana, kuMozambique, vachitiza munyika yakapfuma, pfuma yose vachidya zvavo nemaChina, ivo ZANU-PF nevafundisi vavo nemaartisti chidzi nhasi atengerwa imba, nhasi atengerwa mota. Nhasi vatengerwa zvikopokopo. Zvonzi usavatuke, moda kuti vatukwe nani? Vanofundisira vanhu neshoko rinoti touch not my anointed. Zvino kana zvirizvo varume zvokuti touch not my anointed, inini regai ndife. Regai ndife. Nokuti I'm going to touch those anointed vacho vavo. Regai ndife. Satanyoko yana mai vavo mani wana. Ndo anointed wacho iwo. Vasiyaneka nemuprofita Balamu akakokwa neZANU-PF yenguva iyoyo yaBharaki. Zvikanzi uya unditukire vana vaIsraeri, ndichakupa zvipo zvegoridhe. Muprofita Balamu akaenda, asi akabvega komekedzwa naJehovha kuti usaende. Vasiyaneko nevaprofita vana Balamu. Saka shoko rekuti touch not my anointed rinobva kupi? Ndokutaurirai nhasi. Vesa naHubert Angel vakadya mundiro yeZANU-PF. Kana Makandiwa akadya mundiro yeZANU-PF, kana akawana chinhu kubva kuZANU-PF, mirei muone. Kana Magaya akane chinhu chaakabenefita kubva kuZANU-PF, mirei muone. Mwari haapa, is not a member of ZANU-PF. Dzaiveko kereke, vaiveko vaprista nevafundisi vaisapota the Nazi part of Hitler. Vakadonedzwa pamwe chete nayo. Vaiveko utungamiriri hwechechi dzaisapota the fascist part of Italy. Vaiveko vafundisi nechechi dzinozikanwa muSouth Africa dzaisapota apartheid government. Dzakadona pamwe chete neapartheid government. Imimi sapotai ZANU-PF, tuone kuti amudoneri pamwe. Imi dhimi mucharohwa manje, dhimi munoroveka imi. Imimi dhimi munoroveka imi. How many people are dying thousands vachituka Mwari? Chokwadi kuzvarira mwana wako here kuti kana achinge akura anoita basa rekunogeza matuzvi echembere dzevarungu dzekuBritain nemaIndia vachisvipirwa mate kumeso. Vana amai, vana sisi, mune chokwadi? Vana tete, kuti muri kuzvarira vana venyu vasikana kuti kana vachinge vaenda kumaMoslem uko kunana Mohomadhi, kwavari kunzi uye mite basa rehouse kune mari yakawanda, vachitorwa vachinziyamwisa imbwa. Mavhidhiyo muri kumaona vanasikana venyu imimi vachiyamwisa imbwa, zvimbwanana. Achitorwa mavhidhiyo achiyamwisa vana vembwa. Anzi nyarara. Akusiri kwere ikoko kuri kuyamwiswa vanasikana venyu imbwa, achinzi ndavayamwise imbwanana, imbwa achitorwa mavhidhiyo, kuri kunovigwa mari nana Munangagwa vachihaya ndega, handiko? Aiwa, kana kusiri koka, taurai kuti warasika Judha. Taurai. Aiwa, paapinda muna 2017 anga asinawo here maarabhiyo ava vari kunyika idzodzo dziri kutora vana vedu? Hanzvadzi dzedu, vaningira vedu, vakoma vedu. MuSouth Africa vangani vamwe vari kufa vachivharirwa pasi sembeva, mimigodhi ichivadhirikira. Nobody takes notice. Vana amai vakafa paSprings Joburg East ekururenu. Vatizira mutsanga zvikanzi vapisire pakadirwa peturu. Vana mai vakabereka vana kumusana vakatsva sehwiza, vakafiramo. Vamaoko akabata vana mumaoko vakafiramo. Nhasi muri kudya mari inobva kuZANU-PF.
musi uno papi apa pakapondwa vana, nhasi uno makutoserebrata ma50,000 nematoyota fortune. pacape town vana mumapurazi vasakara, vana vasikana vakanaka vabvaruka maoko aya kumeso kwakanaka, zora mafuta, ganda iri tsoka idzi dzakuita kunge mhuka, vanasikana vekwedu vachishandira nyika ino yeSouth Africa. Nhasi mumwe munhu vari kudya mabenefits, dzimwe dzemari dziri kutumirwa dzichiitwa overtax, munhu atumira mubhedha wake chicheya chakatsemuka, vanochadya duty nevanhu veZanu PF, vazhinji vacho vechibumbwa. Muri kuti ndinyarare kutaura, ndinyarare kutaura. Hamusati marwadziwa nditi? Ndosaka muri kunzwa kuti hamusati marwadziwa. Munguva yeholiday yaDecember neEaster holiday, mari yebhazi inopetwa kaviri katatu kazana. Ndo chete nyika yekuti kana munhu ada kuenda kusha kwake anoswana mari yebhazi yakapetwa kaviri katatu kana. Zvinonzi nyarara. Nyarara kutaura, usataura izvozvo. Ikwedo zvari kumishongo wakunzi munhu taura kuti pamba pako pane mimengo mingano, uteerere mimango iyoyo. Kombozari munhu ngaaendese chibage kuhurumende, dai chaichengeta nherera nechirikadzi nekwaJairusi Jiri, zvino anotora chikafu chacho achinopa manyasharandi machawe kumusha kwavo kuMalawi. Imi muri kunditi ndinyarare.